Abba, we're in your presence. Let it rain. Oh, your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Let it rain. Oh, your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Let it rain. Oh, your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Tinokugamuchirai vateereri vevhangeri. Ndinoitwa mufundisi Simon Paringa. Ndinoparidza Kingdom Message Series. Donzo redu nderekuti vanhu pfungwa dzavo dzivandudzwe vave neunderstanding yekingdom yaMwari. Nokuti nhau yekingdom nderelationship, ukama hwemunhu naMwari. Isinei kuti unopinda kereke ipi. Saka tinokutendai mose munoteerera vhangeri. Haisi nyaya yematransfer kuti uchinje kereke yaunopinda, asi kuti inyaya yekuti your mind must be renewed so you can walk as a son of God in the kingdom. Nokutendai Mwari wakuitire nyasha zvikuru. Father, in the name of the Lord Jesus Christ, because of this message that has been preached today, may your mighty hand touch everyone that is emotionally having a plan against their lives. Thank you, Jesus. We cancel it in the name of whatever plan that the devil has upon everyone that is here. We cancel those plans. If there be any meetings that spiritual beings are having against their lives, we disrupt those plans in the name of the Lord Jesus. In the name of the Lord Jesus Christ, give them joy, prosperity, peace, and harmony in everything they do. I decree and declare, I prophesy prosperity over them. We thank you for the evangelist's life. Increase him and increase them, and they shall be increased. Prophesy with my eyes closed and with my eyes open. Destiny is in somebody anointed by God to be your companion. In Jesus' mighty name. Chiprofita chakapera, zva deliverance zvakapera. Kokungoti takapera mazino. Zakeri hachingiti vanhu. Ane vanhu kwavida kuti vaende. We all fall short of the glory. Whether unomira zvakadii kana pasina Jesu, you cannot qualification yekunzi muKristu, it's because of Christ. Without Christ you cannot. Kuti Mwari vakadanyika nokudaro vakaipa mwanakomana zvakatotanga kuitika kupiwa kwacho. Saka iwewe kana wauya kuzonamata hausi kutsvaga kudiwa, uri kuuya kuzoita rudaviro murudo rwaMwari wacho anotokuda. Judges chapter 11, Matongi chapter 11, Judges chapter 11 from verse 1. Now Jephthah the Gileadite was a mighty man of valor, and he was a son of an harlot. And Gilead begot Jephthah. And Gilead's wife bare him sons, and his wife's sons grew up, and they thrust out Jephthah, and said unto him, Thou shalt not inherit in our father's house, for thou art the son of a strange woman. Then Jephthah fled from his brethren, and he dwelt in the land of Tob. And there were gathered to him men of vain. And it came to pass in the process of time that the children of Ammon made war against Israel. And it was so that when the children of Ammon made war against Israel, the elders of Gilead went to fetch Jephthah out of the land of Tob. And they said unto Jephthah, Come and be our captain, that we may fight with the children of Ammon. And Jephthah said unto the elders of Gilead,
did not you hate me and expel me out of my father's house? Why have you come unto me now when you are in distress? And the elders of Gilead said unto Jephthah, therefore we turn again to thee now, that thou may goest with us to fight against the children of Ammon, and be over our head, over the inhabitants of Gilead. And Jephthah said to the elders of Gilead, if you bring me home again to fight against the children of Ammon, and the Lord deliver them, I shall be the head of all the people, and the Lord be the witness between us, if we do not do so according to thy words. Let me explain this story so I can get you. Nyaye murumano nzi Jephthah. Mukomana akaberekwa mumuri yanga isingamufarire. Nechikonzero chekuti baba vake vakaita vakadzi vaviri. So the second wife was not the favorite. Akangobereka mwana mumwe chete ainzi Jephthah. Saka vamwe vakomana vevamwe amai vati vari vana vababa ivavo ndokubva vaita meeting kwakudecida kuti hazvingaite kuti Jephthah aramba achigara pano, because at the end of time anozotora mabenefits kana kuti upfumi hwababa vedu. It's better we expel Jephthah from the home. Jephthah ndokubva ashedzwa nevakomana zvikanzi iwewe, although you are our brother, but you are of a strange woman, you are son of a harlot, uri mwana wechifeve, saka hatigone kugara newe pano, ungazotora inheritance yababa wedu, saka taakukudzinga. Ndo madzingirwa akaitwa kubva. Mukomana ndokuenda kunogara nzvimbo yainzi Top, the land called Top. Ikoko akanosangana nevanhu vasina zvavanogona, but nokuti iye was a mighty man of valor, akatanga kushanda netype yevanhu ivavo, akava-inspire, akava-empower, vakatanga kuita zvinhu zvikuru vari nzvimbo inonzi Top, zvekuti mukurumbira wacho ukanzwikwa. That's why Bible writes, men of vain gathered unto Jephthah. Vanhu ndokubva vava nehondo pakati paIsraeri naAmoni. Hondo isati yatanga ndokubva vaziva kuti we are lacking quality leadership. Although we can resist the enemy, but it takes a great leader for us to resist and get results. Nokuti mu life munhu wese ane nharo, but haasi munhu wese ane nharo ari kubudirira panharo dzake. For example, munhu wese hadi kutambudzika, but vari kubudirira kuti vasatambudzika vashoma. So ava vakazviona kuti hey, Amoni ari kutinetsa, rudzi rwaAmoni ruri kuda kuti rwisha, tinogona kurwa navo zvombo zviripo, but there must be a good leader anotitungamirira. Ndokubva vaona kuti zviri kuitwa naJephthah in the land of Top, tikatora Jephthah akava leader wedu tingangowana kukunda. Saka ndokubva vaenda kuland of Top kwakuaprosha Jephthah kuti mwana wamai uya pano, hongu tisu takakudzinga, but kune chimoto chamuka kumba zvekuti taakuda mhando yemunhu inenge iwewe igone kutitungamirirawo. Ukatitungamirira tikakunda, unobva wava mukuru wedu vanhu vese vekwaIsraeri. So agreement yavakaita ikafadzawo Jephthah, akati zvakanaka, ndichanorwa nemi, ndichakurwirai, kana Mwari vakupai kukunda mozadzikisawo mashoko amataura. Ndo nyaya yataverenga. Rega ndichishuva. Vakomana vari kudzinga Jephthah pamba vari kuita wrong decision pamusoro pekuti chavari kuti Jephthah mwana wechifeve
zvichida pamwe mai vavo ndo vakatanga kuroorwa. Mai vaJephthah vakazoroorwa at the second. Savanoti, you are a son of a strange woman. But chinozonetsa ndeichi kuti sei pfungwa yaMwari yekuprotecta Israel iri mumwana wechifeve, nokuti ukazvitarisa mubhuku raJudges Mwari ane vanhu vaaisarudza kuti vatungamirire Israel kana kusunungura Israel. Kureva kuti Jephthah was a child of destiny, but maberekerwo ake, mawiro ake mumhuri, they were not okay pamastandards evanhu. Ndo zvimwe chete munhu rokunamata kuti ukasava in the spirit of God, in the revelation or in the true understanding of the scripture, you can chase away your own answer in the name yekuisa justice in church kana in your life. Minduro yako kana yauya mulife inogona kuuya nenzira yekuti iwewe ukasazvinzwisisa unova number one enemy wesolution. Saka vanhu ava, vana veIsraeri vakunetswa nehondo yekuAmoni, vakazviziva pachavo kuti murume watakadzinga is the answer. Havana kunyara, vakaenda ikoko. Changonetsa mukore wanhasi, kana tine answer yatakadzinga, tingatofa nenhamo yedu pane kuteera watakamhanyisa tichiziva kuti ndiye anazvo. This is a good example of people vakazova nehumility, vanzwisisa kuti Jephthah watakadzinga is the right man who can rescue us. Vakaenda kwaari, chavakamudzingira understanding yavo yekuti mwana wemumwe mukadzi, but understanding iyoyo iri shalo pakuti kudii pabirth chinokauntwa iblood kana kuti the seed. Kureva kuti nyangwe akava mwana womumwe mukadzi, as long ari mwana wasame father nemi, that one is a true brother to you. Why? Is the same seed yakabuda muna baba venyu. You are the same people, but vakujaja nyaya from the mother side. Let me show you what is the mother side. The mother side of today is a church. Vanhu vakujaja munhu kuti ndewa Mwari here kana vaona kuti anopinda ipi. Akasapinda yavo hasi ifeki. Nyangwe asiri kupinda yedu, but haasi kushumira Mwari wedu here, nokuti mbeu ndo ine nyaya kudarika ivhu racho. Munhu akadyara chibage paivhu anokohwa chibage kwete ivhu. Kureva kuti a seed will produce after its own kind. Saka mbeu nyangwe payaendeswa haibereke maringe kwayaendeswa, inobereka maringe zvairi nyangwe ine kwayaendeswa. Sa vana vaJephthah decision yavainayo yekuti uyu mwana wechifeve Mwari akaiprova wrong, nokuti Mwari sei vakaisa destiny mumwana wacho ari kunzi ndewechifeve achitadza kuiisa muvana vanonzi kwawo vaamai chaiwo. You will see there will come a time yekuti Mwari vachaunza answer maybe in a nation, but kumunhu akareject according to the church or to the understanding of people. Kuti aiwa akabuda iyi kana kuti akazodai akatanga achidai zvikazodai. Let me help you on this note. Munhu anonzi akapanduka munhu akasiya kunamata, kwete hakunamata pasaiti. Munhu anonzi akapanduka muzvinhu zvekunamata munhu akadzokera kubhawa kana kuti akadzokera kuufeve, kwete hakunamata futi ari pasaiti, haana kupanduka. Nokuti inzwa, Jesu achiuya panyika akasvika machechi ariko,
machechi acho akasagamuchira kunamata kwaJesu zvekuti vakatosvika pakurongawo kuuraya Mwari wacho nekuti havamunzwisise. Kureva kuti shungu dzekunamata dzakanaka, but shungu dzikashaya chizaruko idzodzo dzinokuwadzisa. Vanhu vakati batai Jesu muroverere pamuchinjikwa, vanhu vaitodawo kunamata zvakanyanya zvekuti vakasvika palevo yekutoti kasikai nokuti mangwana isabata. Kureva kuti haasi kurovererwa nevanhu vabva kubhawa, akutorevererwa netaipi ichaenda kuchechi mangwana. Kureva kuti vanhu ava kuda Mwari vanoda, but kuva naMwari wacho wavanoda havasati vanaye. Iyoyo level iri very dangerous yekuti uri kungonzwa kumuda but hauna Mwari wacho wauri kuda. Saka unogona kupresenterwa Mwari asiri nokuti iwe uri kungoda Mwari chete but haumuzive kuti ndeupi. So mukomana anonzi Jefta aberekwa mumhuri isiri kumuda but ariyo type iri kudiwa naMwari. Saka mhuri haina choice kana munhu adiwa naMwari. Let me go deep on this example. Mukomana anonzi Jacob adiwa naJehovha. Mwari vada mukomana anonzi Jacob pakuberekwa. Vana vakaberekwa nechiprofita Jacob naIsau. Chiprofita chaidudzira kuti zvichafamba sei mune ramangwana, nokuti Jacob achiberekwa akabuda akabata chitsitsinho chegumbo remukoma wake Isau. Ndopa munozonzwa Isau akutumwa kunzenda kunovhima ndikukomborere gamba pakuberekwa kunanga akabata zvaachafambira. That's why mukomana akasara pamba ariye akatora kuropafadzwa. Chikonzero nyaya iyi yakaitwa pavakaberekwa. Isau achiberekwa akatanga kubuda. Ndo zvazviri kuita mumba mavo daily blessing kuti anotanga kuudzwa ndiSau. But nyaya isi yekuti watanga kuudzwa ndeyekuti Mwari vanoti kudii. So vakomana vachiberekwa mumwe akabuda akabata chitsitsinho chemunhu. Kureva kuti this child called Jacob asati akufunga kune zvaakaita. Izvi hazvisi mupfungwa yake. Mwana ari kuberekwa haafunge. Stage yemwana ari kuberekwa hadzisati dzaakudhonza. But Bhaibheri robva rati akaberekwa akabuda akabata gumbo remukoma wake, achireva kuti zvese zvauchafambira ndini ndichatora. That's why paakabuda mumba achinovhima, uye akasara achibatadze pamba, nokuti zvaari kuvhima musango kuna akazvichengetera pamba. So Jacob ane favor iri mari yakabva kuna Mwari. There are times yekuti kana uchiverenga Bible, especially the English, robva raisa headline kuti Jacob steals Esau's blessing. Izvozvo kumunyori zvakanaka nokuti ndo maonero anozviita. But I thank God ina handisi munyori, ndiri mutsanangura. Ndine grace dzerevelation dzekutsanangura dzinosiyana negrace dzekunyora. Mumwe menzaniso rega ndikujekesera zvikuitire izi nokuti mwana ubva ati saka wakuzvisa level yepamusoro kuti akanyora akapotsa, iwe wakutsanangura kudarika akanyora. Let me help you on this scripture yaunga understand better. Exodus chapter 3 unotonzwa headline ichiti Moses and the burning bush. Kukutaurira chokwadi, the bush was not burning. There was a fire burning on a bush. Nokuti inini burning bush ndakamboriona, and it was not a miracle. Kwedu makwenzi anopfuta izvo. Vanotoita moto mumakwenzi sango reseri katsva, hakuna anozvivhunduka izvozvo. Kuona gwenzi richipfuta handi chishamiso, zviri natural. Saka chakaattracta Moses haisi burning bush. No. Iyoyo ndo English iripo. But the truth iripo isiri English. A supernatural activity yaitika. There
there was a fire burning on a bush. Ichireva answer ichaunzwa naMwari kuti Jesu wavacharoverera achava mhinduro yavo, vachaita sekunge vari kumuuraya. Gamba iye haurayike, ari kutouraya chivi. Aya, nokuti muchinjikwa ndo danda. Saka padanda pana achauya ipapo, pane kutambudzika kuchauya padanda, bati haripere nokuti gwenzi risingapfute. Kuda kuti pavaifungidzira kuti vari kuuraya Jesu, ndo pavaitoita kuti zvavakainga zvifambe. Let me go deeper and walk you on this road. Unoziva here kuti Jesu musi wekurovererwa kwake kana kuti vamubate, havasiwo vakaseta date vakamutaimira. NdiJesu akaseta date kuti abatwe. Chikonzero akadya inonzi last supper, akatoudza vadzidzi vake kuti taakudya kwekupedza inonzi last supper, uyu muviri wangu iri ropa rangu, achiziva kuti mangwana ndichatorwa. Ndopa akatanga aita last supper, kureva kuti havaigona kumubata asati aita izvozvo. Saka ane madhetsi ekubatwa ndiJesu, kwete vari kuda kumubata. Nokuti nhau yaJesu hatiparidze Jesu akapondwa kana kuti akaurayiwa, iyeyo haparidzike. Ndinoparidza Jesu akapa upenyu hwake kuti vanhu vaponeswe. Jesu akaurayiwa anenge ari Jesu aitodawo kuraramawo, saka vanenge vakamujuma ndokubva muuraya. Iye asiri kutombodasirawe. Wandiri kuparidza inini, he was willing to give his life to save us. Zvekuti maenemies pavanofungidzirwa kuti vari kumubata, inyaya yekuti iye ndiye ari kuda kubatika. Let me get to that. That's why even pakuuraya pamuchinjikwa they were shocked kuti mbavha chaidzo vakatoita dzekupedzisa. Jesu vakatoona afa kudhara. Why? Rufu rwake aiva madecisions. Ndiye akatoti, Father, unto you I commit my spirit. Harisi demo rakamupedzisa, ndiye akada. Matsotsi ari maviri akapedziswa nematemo. Kurati zvaitika pamuchinjikwa zvaigona kuuraya Jesu, kusvika Jesu acho ari pamuchinjikwa ati, Baba, kwamuri ndinotumira mweya wangu. Unto you I commit my spirit. Kureva kuti rufu rwake it's a great sacrifice of decision. Haisi nyaya yekuti kune vakamubata vakamupinda vakamurova ndokubva afa. Iyoyo izvozvo ndo zvakaitika. Zvandiri kutaura ndo zvazvinoreva. Yekuti kune vanhu vakabata Jesu vakaendesa pamuchinjikwa, zvakanyorwa zvirimo. Zvandaa kutsanangura izvi ndo the mystery yaunofanirwa kukepcha iwewe as a believer. Haisi nyaya yekuti vakamubata, inyaya yekuti aida kubatika. Ukaziva izvozvo uchaziva kuti anogona kufungidzira kuti akatongourayiwawo vayatongeita unge azongofunga kufira vanhu but ari atourayiwa. Indecision kuti abatwe yaiva decision nokuti type isingabatike. There was a time yavaida kumubata kuti vamuwisire kumawere. Bhaibheri rinoti akapinda nepakati pavo vakasamubata. Kureva kuti ability iyoyo aiva nayo, but akadecide kuti now is the time. Akatopinda muprayer akati, Baba, nguva yakwana, mukombe kana kuri kuda kwenyu ngakuitwe. Haisi nyaya yevanhu vari kuronga kuzomubata, inyaya yekuti wacho ari kuda kubatwa ndiye ari kuronga kubatwa. Let me please Jesus. The love of God is too much. Mwari anoronga kubatwa nevanhu. Ivanhu vanofungidzira kuti Jesu akarongerwa akabatwa. Ndo zviri munyaya. Let me give you a deeper revelation so you can see the love of God. No man can trap Jesus and capture him and kill him. No. It was a decision of love to die for men.
asi Judasi akamira kuti shasha ibatike. Ishasha yacho yakatopindira mupureya nyaya iyoyo ikati baba kana kuri kuda kwenyu ngakuitike. Let me tell you something. Vanhu vauya kuzombata bozi vaifungidzira kuti vari kumubata savakauya vakawanda vakati ndiwe here Jesu ndokubva ati ndini vakaedza kuda kubata bhaibheri rinoti vakawira pasi iro genga rekubata aida ngoriratidza kuti hamusiri muri kubata ndini ndiri kubatika ndokubva ati to prove that ari kuzviita out of love ndina ability yekudana a legion of angels on my behalf. Ndine simba rekudana ngirozi zhinji kuti dzigone kundibatsira kana muchindibata, but handisi kudzidana nokuti nyaya iyi ndakaida kune munhu anofanirwa kuponeswa. Sainyaya yakaronga kwete yakarongerwa. Hatiparidze Jesu akaurayiwa, tinoparidza Jesu wavanofungidzira kuti vakauraya. Iye angauya kuzotifira. Nokuti ndakazonzwa vamwe mukunamata kwavo zvikanzi hatinamati nevarume nokuti vakauraya tenzi mhiri kwemakungwa. Kuudza Mwari ikoko kuti tiri clean, hatina kuuraya Jesu. Rega ndikuudza kuti akaita kuti Jesu afe ndiani? Tisu. Even tisipo iyo yezvivi ndo yakaita kuti aende pamuchinjikwa iyoyo. But ndokubva atinatsa. As we are standing now, nokuti takagamuchira Jesu, we are the righteousness of God through Christ Jesus. Let me help you on this note. Now we are righteousness. Nekuda kwekugamuchira Jesu inofamba so. Munhu wese ari muna Kristu, munhu wese akagamuchira Jesu, kururama kwa Kristu ndokunopinda mauri wonzi wakarurama zvekuti hakuna munhu anogona kubosta. Saka uchiona dai vhangeri raiparidzwa zvakajeka kudaro kuti nhau yekunamata inyasha yekuti Mwari wacho ndiye ari kutinatsa kwete kuti takanaka, hakuna munhu aivharira mumwe dho. Saka uchiona wese anofanirwa kunamata anofanirwa kutendeuka, ende wese anonamata nhasi akatotendeuka, kusanganisira vakuru vedu, mabishop, maevangelist, maapostles, maprofets, vanhu vakatendeuka. Chakavapa kutendeuka chi? Kubvuma kuti tanga tisiri right, taada kuitwa right naMwari wacho. Kureva kuti door resalvation no one is able to close it. Hakuna munhu ane simba rekudzivisa vamwe kutendeuka, nekuda kwekuti chakatipa kutendeuka inyasha dzaMwari wacho, kwete kuti tanga tiri nani pane vamwe. No wonder Mwari pavanoti Noa ndakwanira favor, havabvise Noa panyika, vanomusiya ipapo. Chikonzero, kana paitirwa munhu favor naMwari ari pakati penyu, mune mukana wekuenjoya favor yacho mukawirirana naye. Nokuti Mwari rudo, zvekuti Noa paawanirwa favor, Mwari vanomuvakisa areka hombe, kwete kadiki kake, but hombe yekuti dzimwe genga dzogona kupinda. Saka chakatoita kuti vanhu vasapinde ipapa inyaya yekuti mafungiro avo kwete mafungiro ake. Unoziva here kuti dzimwe nguva mumafungiro ako ungatofungidzira kuti Mwari havakude. Mumafungiro ako unogona kufungidzira kuti hausi type yekubudirira, upenyu hwako hauna kwahunoenda, nekuti zvikonzero zvacho unazvo. Utone mapepa anokuudza kuti hakuna kwaunoenda. But I've come to tell you this. Hakuna bepa chinyorwa chine power yekuchinja destiny yako when you obey the word of God. Ndakati ni Mwari wakanditira nyasha ndogona kuerenga newspaper.
saka uchiona harindivhundutse kana headline ikanetsa zvakadii. Chikonzero ndakadzidziswa kuverenga kutangira padate. Handiverenge headline chete, ndinoverenga date racho. Kana pakanzi zvinhu zvanetsa, ndoverenga kuti izuva ripi. Zvinoita kuti ndizive kuti zvine mazuva. Tine vari kumhanya nemaheadline vasingazive date ranyorwa zvinhu izvozvo. Ipapa tiri kumuvhundutsa zvinhu zvakanyorwa zvine date, zvine mazuva, ende zvakanyorwa nemunhu. Shoko raJehovha pane nguva yekuti Mwari vanodana murume anonzi Jeremia. Jeremia ozvitarisa otopa chikonzero chiri genuine but chisiri correct chekuti kudii Mwari ndiri mudiki hazviita kuti munditume. Icho chiri chokwadi kuti Jeremia aiva mudiki pamakore. Mwari ndokubva vamuti Jeremia chapter 1 verse 8 and 9. Regera kutaura kuti uri mudiki nokuti iwewe ndakakuziva usati wamudubura mai vako. Kuti age yauri kutaura iwewe ndeyekutangira pawakava mudumbu ukaberekwa. Inini age yandava kutaura manje ndeyekutangira usati wamudumbu. Kureva kuti ukaziva maziviro aunoitwa naMwari, iwayo akava maziviro aunozviita, you will never walk in fear. But nekuda kwekuti wakatrainwa in understanding the natural. That's why mukomana anoti Jacob paakanzi namai vake, iwe uchikasika kuronga zvinhu izvi ukomborerwe nokuti baba vako ndavanzwa vachitaura naiso. Jacob haafare, anotoudza amai vake kuti hazviite ndobatwa nokuti inini naIsau takasiyana. Esau was hairy, Jacob was smooth. Kureva kuti ane zvikonzero zvinotobatika so kuti hazviite kuti ndikomborerwe. Ipapo achiparidzirwa shoko rinoita kuti akomborerwe. Why? Nokuti munhu akatrainwa kuunderstand the natural more than the supernatural. Supernatural ndeipi? Iyo iri kudzwa nokuti inzwa. Jesu anosvika paBethsaida audza kumurume 38 years kuti simuka ufambe. Chakaita kuti agare 38 years ari ipapo afambe. But Jesu paanouya anoti simuka ufambe. Kureva kuti raMwari kana vhangeri riri raMwari haataure zvaunogona, anotaura zvaanoda kuti uite uzvigone. 8 years ari paBethsaida, chamupa kugara ipapo chii? Afambe, anorwara. Jesu paanouya obva ati simuka, rise up and walk. Iyo ndo yamugarisa ipapapa 38 years kureva kuti haazvikwanise. Saka Jesu ari kutaura zvisingakwanisike, but guess what? Akazvikwanisa paakazviteerera. So mukomana anonzi Jacob ane mafacts on the ground kuti inini hazvitoti ndikomborerwa hazviite. Oza ukatarisa certificate yako, hama dzako, kwaunobva une mafacts ekunyatsoona kuti handina kwandoenda. Zvikonzero zvacho zviri genuine baba. Ndakafoira handina mafesi. Zvikonzero unazvo, but sei wamira pano ndichishumira kudai. I want to train your mind to understand the things of the spirit. Nokuti Jacob was not the right person. That's why munyori akanyora kuti Jacob steals Esau's blessing. Otherwise, that I can understand from the beginning. He was not stealing anything from anyone. He was recovering his own blessing. Yakabva kuna Mwari. How? Nhumbu ichiri yakatakurwa namai vacho. Vakarwadziwa nayo. Vakaziva kuti this is not labor pain. Let me ask from the Lord. Mwari naisei nhumbu yarwadza iyi. Zvikanzi mauri mune marudzi mairi. Mudiki achabudirira kudarika mukuru. So the prophetic word from above, derekuti Jacob will prosper. But aberekwa, he looks at himself and he doesn't believe. Saka zvakatorera Jehovha Mwari chayo kuti vataure kusvika.
let the birds fly. Vanotaurire kuti let the birds fly. Nokuti kuti inzi birds kuva nema feathers. Why preaching a flying message to a bird? Shoko rekuti let the birds fly. Risi shoko riri normal. Nokuti kutoti itonzi shiri kuzikanwa nekuti ine manhenga ende itaipi inoburuka. Saka ukanzwa zvichiona zvakatonyorwa kuti Mwari vakazvitaura zviri pachena kuti dzaitova shiri dzisingabhururuke, but dziri tai inobhururuka. Kureva kuti hadzina kubhururuka nokuti ishiri, dzakabhururuka nokuti akadzigadzira akadaro. Kureva kuti life yako ikashaya shoko raJehovha pamusoro, ungaunganidze manhenga ese, but you begin to wonder, you won't go anywhere. In life, kune chinhu chinorwadza. There are talented people who die poor. There are gifted people who die poor. Zvekuti mune muchonoti munhu uyu akomana ane chipo ende makore atifamba pasina zviripo. You begin to wonder. Kune munhu waunoona kuti sisa ava nerunako ende ugochena musoro asina kuroorwa zvekuti unotitamboenda kumabhawa. Kune nzenza yekuti ukatarisa so unoshaya kuti ari kutsvagei, but akatouyawo zvako kuti ko vanhu vanodii kuroora taipi yakadai. Shoko raJehovha rikashayika palife yako, manhenga akusimudze kunza shiri. Zvakatora Jehovha kutaura shoko let the birds fly. Saka uchiona munhu akashayiwa shoko raMwari afanana nehoyo yashayiwa mvura. Ndakati hove ikabuda mumvura haife, inozofa. Ipapa ndo panodiwa understanding iri nani, nokuti hove ikangoburitswa mumvura izvezvi haife, inenge ichitoshetuka iri panze. Zvairi kuita izvi ndorwendo rwekufa, zvekuti ukatoiudza kuti uku kufa iyo ichiri kungoshetuka so inoona kuti indawo chidaro iwe. Kune vanhu vari kushetuka so zvekuti ukamudza kuti namata anonongori kuseka nokuti ari kungoshetuka, but kwawakushetukira kunze kwemvura. Kwauri kurarama uri nokuti nzwa the prodigal son akaenda nyika iri kure haana kufa, but anga muprocess yekufa, zvekuti ega akatozoita decision zvekuti da akaramba ari ikoko aifa. Kurati nyika uraye inotozouraya kana wane mafungiro asiriwo uriko. So the man called Jacob akazvitarisa iye akati, I don't deserve to be blessed. My brother is better than me. Let me tell you this. Your brother is the people of the world. Vanhu vanenge iwewe vakasikwa naMwari mwechete sei. But nokuti havana mate Mwari, they don't carry the prophetic word to walk into. Saka inzwa, you can beat Esau if you are Jacob. Believe God, don't look at yourself. Believe God, don't look at your strength. It's not by mighty or by power, but by the Spirit of God. Unoziva here kuti vanhu vachipinda promised land vakatanga kufesa thick walls of Jericho. How do you face tough situations when entering a promise? Why say Mwari vakazvitendera izvozvo? Let me show you something. Pain ine zvainobereka mulife yemunhu. Pain yakanaka zvokuti ukatsika moto ukanzwa uchitsva unobvisa. Feeling inoita kuti unzwe pain ikafa mauri. It's easy kuti uchifa iwewe. Chikonzero ukatsika moto haurwadziwe unopera. Iyo inoita kuti urwadziwe ndio iri kuti usapere. So kune imwe pain inotova a gift to make you move. So vari kusvika paJericho vopiwa instruction. Bible rinoti vakuapproacha Jericho.
Joshua akaona mutumwa tenenje yakatobatawo banga ndokubva aita mubvunzo, uri wekwedu here kana kuti uri mhandu? There are times yekuti God will appear as your enemy. Ask the disciples in the boat. Pavakaona Jesu achiuya, hakuna akati bheka dzauya, vakatotanga kudzana kuti ndozvipoko manje. There are times wekuti you are in trouble and God is approaching and is also another trouble. It takes a revelation to accept an answer. It takes a revelation to accept an answer. So Jacob is not the type. Akazvitarisa inozonoti mukoma wangu Esau takatosiyana. But shoko rakataura Jehovah, the word from above is greater than the word from below. Nyika ine mashoko ayo, nyika ine vanhu vainotenda, but Mwari ndokubva atisunungura tese imomo. Mwari ndokubva ati ndiri Jehovah anosimudza marombe. Somebody akaziva kwandiri nequestion kanzi, why do you preach as if unoda kungoparidza kuti Mwari anosimudza marombe? Mwari anosimudza vanhu vanotambudzika vasina hama vakazodai, ko vane hama vasingatambudzike vakadzidza Mwari anoitei nawo? Ndiye akatowadaro kudhara. Ndiye akavapa njere dzekufunda ikoko. Nokuti inzwa, Mwari akasika nzou ndiye Mwari akasika mosquito. Saka mosquito painotenderera ichiti Mwari akanaka, Mwari akanaka, nzou inofanirwa kunzwisisa kuti ari kurevesa munhu. Saka uchiona mazuva ano kumachechi zvinodetsa kuti munhu apupure kuti Mwari akanikomborera nebhasikoro, nokuti vanhu vanotarisira kupupura moto. Gamba Mwari anoita zvimota ndiye anoita zvibhasikoro. There was a time in Egypt Mwari akatuma matatya, iye ari Mwari ane ngoro dzemoto nengirozi. Pane paakaudza ngirozi nengoro dzemoto kuti imbomirai datya ngaripinde. Israel yaifanirwa kuva nemeso emweya ekuzoti aya matatya but zvina Mwari mukati. There are times yekuti Mwari anotuma zvinhu zvinokubatsira but zvausingagone kuziva kuti zvina Mwari ukazvitarisa nemeso ako. Mwari vanotumirei matatya vari Mwari wamasimba ose. Funga kwako datya rine impact yei pahondo? So there are times when the answer comes, you don't see it with naked eyes. That's why 2 Kings chapter 6, kune murume akaona hondo ichiuya akamhanya kunopa report. Munhu waMwari weitaparara panze paita hondo. Zvaari kutaura ndo zvaaona, but kukupuruvira kuti zvaaona hazvisi akanamatirwa. Munhu waMwari ndokubva ati, Mwari we, svinudzai jaya iro richiti ndaona. Rati zvimwe zvauri kuona zvichikuchemedza inyaya yekuti hauone. Kuchemwa nejaya iyi yatooneka physically panze, hapana kumira musha. But jaya ndokubva ranamatirwa zvakare iro riri kuchema. Kureva kuti zvaari kuchema, it's not you, but palevel yake, those are real matters. Zviri kukuchemedza izvezvi, so ukaitarisa nyaya yacho ndo nyaya yakaoma chaizvo. But ukazviisa muna Jehovha ukaona nemeso emweya, haisi nyaya yekuchema, inyaya yekuti hausati wasvinura. Iyo nyika yaunoda kutiza uchida kutora passport, kune vari kutouya kuno kopesana kuboda. Inyaya yemaonero ndakati kumaruzevha isi kwakambooneka gari wesabhuku akatoudza musha wese kuti kwaita njodzi kurwizi yambirai vana vasatambire kumvura, kwaita ngozi. But ta grade 7 taenda trip yekariba takuona Mulungu anochengeta makarwe inonzi crocodile farm. How can a
men keep disaster. Inonzi ngozi ndoyo ari kuita family. Kureva kuti chasiyana apa. Maonero atiri kuita Garwe. Uye zvekuita naro ndozvasiyana. Iyoyo mind iyoyo. Pfungwa dzemunhu dzikasavhurwa. Andiri kuona mubvera. Wapedza kunwa unorasa chigubhu. Chigubhu chawarasa ichochi chikanhongwa nemumwe. Ari kuita recycling. Akachimolda. Akagadzira kamudhori kakabata pfuti. Unoziva kuti kanoita mari 5 rand. Iwo watenga mvura mari 3 rand. Kurati pese pari kurasa 3 rand. Mumwe akanhonga anogadzira 5. Paunenge uchiti zvapera mwatoti zvatanga. So when you get a revelation, life yako hapana chati chapera. With God, He can make a way. New things can begin to happen now in your life. As long as you find out your life, so you are a candidate of signs and wonders. Good things can still happen to you. Anyway, 2 Kings chapter 7. There were 4 lepers. Varume vanga vari tight. But guess what? Nekuti vakafamba a prophetic journey. They were the right people to bring good news. Baba zvinabasa kuti uri tight. But when you walk according to the ways of the Lord, you can bring good news to your own people. Vanhu vekumba kwenyu vachazoti Mwari akanaka. Iwe uri tight. Inzwa, kuva tight haisi nyaya. But kushaya right decisions uri tight. Chinonyudza munhu hakusi kuwira mumvura. Saka uchiona vamwe vakawira vanoswima. Kusagona kuswima ndokunonyudza. Kwete kuwira. Zvauchaita wawira ndozvinonyudza. Kwete kuwira. Saka ukawira hata haisi nyaya. But yawa kutamba wawira kudaro. Iye kuti wakafoira chikoro haisi nyaya. Uri kurongei wakafoira kudaro. Ndopa wakaronga kunwa. Iwa unoti ndopa uri kunyurira ipapo. David was rejected from the family. Zvekuti ari mwana wokupedzisira ndiye akanzi chienda musango mujango onochengeta makwai. Vakomana vakuru vakasiyiwa pamba. In his time of rejection, ndoma akacreate matestimony. Ndakarwa nebere ndikarwa neshumba. Haugone kusangana nazvo kana usina kudzingwa kwenyu. To be rejected haisi nyaya, but in your time of rejection, what are your decisions? What are you doing? There are people who are rejected and are successful in life. Kune vanhu vasina vabereki vakabudirira. Kuva nherera haisi nyaya. Munherera hwako uri kurongei. Variko vakakura vasina vabereki, but vane zvinhu muupenyu. Guess what? Poma taire ndofunga maimuziva aitova neband. Iwo uchiona kudai kuti utenge gitari baba hazvisi mumaziso. One box guitar banjo zvaro rongoti ungoridzawo uri payadi unatoti pane basa. Kuna akatoita bhendi rese asi utomboona kuti magitara acho ari kupi. Iwe unotoziva kwaari unotokuona. So the 4 lepers were rejected people, but in their time of rejection, vakaita good decisions. Chicha vakadecide, they decided to face the enemy. Vakati tikaramba takagara pano tinofa, tikadzokera muhama dzedu mune nzara tinofa. It's better to move forward than to die here. Takati vanhu ivavo vanofunga chaizvo. Kuziva kuti uku ndokune hama dzedu.
but kune nzara. Tine vanhu vanofira ukama munzara. Kuhama dzavo vari kuzoti ukama huripo but nzara iriko. Oza unofanirwa kumachiwa mukunamata kuziva kuti ndo chechi yedu but shoko hapana. Hazvisungise kungoziva kuti saka utoona upenyu hwako hauchinje. Iri vhangeri rinoshanda kai, but vanhu vari kuita makore vari pariri zvisingaite. Sorry kungotsikana konzi. Ndakati ndoda mwana akaita saMozisi anozoti amai vakandinhonga but havana mukaka, anonwa wepanze achigara mukati. Bozi kuna vamwe amai vanongoita mwana wokunhonga but mukaka havana. Kuna umwe ushumiri unogona kuva nemamembers but usina chekupa mamembers. Zviriko saka zvakuda member akangwara nokuti ndo inofanirwa kukura, kwete chechi wokurawo. Yedu ihombe iwo hausi kukura ukaita sei. Check your life. So the 4 lepers were rejected. Vakaburitswa mukuta nechikonzero chiri genuine kuti kana une leprosy kude. I'm speaking to somebody and a life say Jephthah. Kuti my reasons yekurejectwa anga ari genuine for life yako. But I've come to tell you the good news of Jesus. God has a purpose with your life. Mwari atore side revanhu. Vanhu ndo vanotora side raMwari nokuti anoponesa. Joshua asangana neengel wakaibvunza, uri kurutivi rwedu here kana kuti dzemhandu? Angel akati naibva kwese andiko, kwenyu kana uko ndiriwo kwaJehovha chete. Zvakwa uri kuti ondijoina kana kusiya. So the 4 lepers vakaita decision yekufesa maenemy in time of rejection. Madecisions ari kuita ndaki. Prodigal son ari kunyika iri kure ashayiwa chekudya achishuvira kudya nenguruve pasina munhu anomubatsira. He came back to his senses. Akafunga kumba kwavo kwete promotion, kwete better job, but akaita a great decision. Why? Akaziva kuti even ndikawana a better job, as long I'm far away from the Father, my life will never change. Saka uchiona iwo waifungidzirwa kuti mari ikawanda zvako zvinoita. Yakawanda zvisati. Namwe inenge yakawedzerawo. Life ikashaya nyasha, hakuna amount yemari inokavhira pakashota nyasha. Ani unoziva kuti vanhu vanofungidzirwa kuti munhu afeme ararame ioxygen. Pane vanofa vari paoxygen. Irimo. Handiyo ine life yemunhu. Chiye it's a means yemunhu ane life kudhara. Saka ndichikuudza kuti munhu haadye kuti ararame, anotodya nokuti anorarama. Saka uchiona mumwe anofa akaguta kukupuruvira kuti haurarame nekudya. No, inofa yakanota. Handikashanda so pamwe ndingararame. Chinotoita kuti ushande inyaya yekuti uri kutorarama. Iyoyo basic ukaipotsa kuiunderstanda, unoisa life muzvinhu kwete muna Mwari. Life haisi muzvinhu, iri muna Mwari akakusika. Hakuna chinhu chinopa upenyu ndiMwari Jesus. I am the way, the truth and the life. So there was a time mumwe anonzi Lazarus akabva afa, Jesu ndobva auya. Ndobva ariparidza kuti am resurrection. Nokuti vanhu vari kuparidzira nyaya yeresurrection vanoiziva, but havazive muridzi wayo. Tine vanhu vakuziva zvinhu zvaMwari vasingazive Mwari.
Saka Jesu anobva ati, I am resurrection and life. Ndini kumuka neupenyu. Nokuti Mariana, Martha and Mary vati kuna Jesu, hanzvadzi yedu tinoziva kuti achamuka musi unomuka vamwe. Kuti vaitova nedate. Jesu ndokubva ati yamunoparidzirwa iyi haisi mumadates, iri murevelation yeperson. Let me help you the person and time. Muna Mwari ndo mune nguva. Unoziva here kuti zvinhu zvitange zvakatotangwa. In the beginning God created the world and the heavens. Kuti kuzova netime nemaseasons zvakambenge zvisiko, but kuna aivako before time. Sandiri kuzva kuti hazvitore nguva kuti Mwari aite chinhu, nokuti aimboita kusati kwane nguva. Pamwe nguva yacho yakazvita so, Mwari achanditi hazvisi munguva. You are missing the revelation of God. So Mary and Martha vanoti musi uchamuka vamwe, hanzvadzi yedu ichamuka. Rati vaiva nedate, vaiva neday. Nanhasi understanding iyoyo kuvanhu haisati yanyatsojekawo, vanotofungidzwa kuti ririko zuva richamuka vanhu. Let me help you. Kana uri mudiki ririko, but rega ndikubatsira kurowo nhasi. Rinonzi zuva richamuka vanhu, harisi zuva. Nokuti harikwane kana anozviita asati auya. Nokuti Bhaibheri rinoti Jesu paachauya ndo vanhu pavachaita sei? Pavachamuka. Kureva kuti zuva racho harikwane kana iye asina kuuya muridzi wezuva iroro. Saka harisi zuva ndiye. Nokuti kana riri zuva akanonoka rinofanirwa kukwana asati auya. It's not the day. Saka wakaona tine vanhu vakaputsa revelation yechinhu chinonzi Sabbath, but vakabata the outward of the issue of Sabbath. Let me help you. Bhaibheri chairo rinotaura pachena izvi zviri simple. Iyi haisi revelation. Ukazverenga unozvinzwa. Zuva rekutanga Mwari vakatanga usiku. Haisi Monday, haisi Tuesday, haisi Sunday. Inonzi zuva rekutanga. Handimunawo mabhaibheri. In the beginning God created. Robva rava zuva rekutanga. Hapana kunzi nemusi weSunday Mwari ndokubva atanga. Nyaya yekalenda yakuwadza vanhu. Calendar is the knowledge of men. I'm preaching the knowledge of the heavens. Ukashaya pfungwa yaMwari unofamba nepfungwa yevanhu. Ndakati ndoyera yakangoitika mugadheni kuti vanhu vatadzire Mwari nokuti havanga vasina pfungwa yaMwari. Ipi? Havana kunge vaudzwa kunzi ndakusika ine mufananidzo wangu. Aiwa, Mwari paakati let us create men, men wacho anga asiko. Let us create men in our own image. Kurati nyaya iyi haina kuparidzirwa munhu. Inyaya yakafungwa naMwari akaronga kuitira munhu. Saka munhu asikwa ndo paanozonyengerwa nenyoka kuti mukadya muti uyu munofanana naMwari. Gamba vanhu ivavo vakatosikwa vakafanana, but nokuti nyaya iyi haina kuparidzwa ipfungwa yaMwari yaunowana nekunamata kwako, kwete nekuparidzirwa kwako. Zviriko zvinhu zvakadaro zvekuti hazviwanikwe papulpit, zvinotoenda mukufamba kwako, mukutya Mwari nekunamata kwako. Nokuti upenyu hwemazuva ano tine vazhinji vanongotsvaga mamiracles nemabreakthrough. Nokuti Mwari wacho kana shungu. Chakatomunza kuchechi ane nyaya neyanoti inake. But nyaya yakaunza Mwari panyika ndeyekuti awirirane nevanhu. But nyaya yakunza vanhu kuna Mwari ndeyekuti nyaya dzavo dzigadziriswe. Kurati vari kupotsesana nyaya dzavo vari tu. Munhu ada kuti zvake zvifambe, Mwari ada kuwirirana nemunhu iyeye nezvinhu zvida kufamba. Saka Mwari ari kutsvaga munhu, munhu ari kutsvaga zvinhu.
Dai zvafamba Mwari zviratidze zvinhu zvifambe Mwari zviratidze kuti haitiwirirani relationship ukaiparidza unotanga una power. That's why I always give you this example. Mwana wa president nemusoja wa president anotyisa ndiani? Hai baba unotadza kupapira musoja ari kuchengeta president ane futi nemwana wake waunofungidzira kuti anonyanyotyisa ndiani? Rega ndikubatsire. Unoziva here kuti kuva musoja ibasa. It's not in the blood, it's in the salad. Baba, blood is thicker than water. Saka chiona anochaisa achienda, mwana hachaisi. Kana ari mwana for life. Kureva kuti relationship it's more than power. Kureva kuti relationship is greater than power. Zvekutoti mwana iyeyu zvido zvake akazvitaura uyu angatoisa futi pasi akazviita. Akati dhedhi ndiri kuda chakati, dhedhi wanongoudzawo kuti tichagirawo chakati. Kureva kuti power iri murelationship inodarika iri muweapon. That is the greatest weapon kumutendi wanhasi when he is in love with God. Maichanetsa una rudo naMwari wacho unoda zvaanoita anoshamisa anogona iye kuti muwirirane neanoshamisa imanje. That's why vanhu vane nzara. Jesu akatuma vadzidzi vake kuti vaparidzire vagare pasi. John chapter 6. Jesu anokuwanza chingwa first time. Asati awanza chingwa akataura shoko risingaite garai pasi chisati chawanda. Ndopaionekwa type inogarira iye. Nokuti vazhinji kuwanda vanenge vawandira chingwa chacho. Saka Jesu ndobva amboparidza rake iye kwete rechingwa kuti ngavambogara pasi zvekuti pavaipinda muvanhu vachinzi garai pasi vaive vanhu vaigona kuita mubvunzo tichigarirei tonzi handodzadaro tongogara kumana rizoti ari kunongei ngatingogara vanhu ndokubva vagara pasi ndokubva atarisa kudenga ndokunamata kuna baba ndokushedza vadzidzi vake ndokutanga kugovera chingwa kuvanhu kuda kuti hautangi wasvikirwa nechingwa usati wagamuchira shoko remunhu ane chingwa. Shotikati idzodzo ndodzarema dzavazhinji and things are not working. There are people who are chasing miracles, not God. I believe in miracles, but it's high time you must chase the love of God. You must seek God. Unofanirwa kutya Mwari nekuda Mwari. Iyoyo ndo greatest. Let me show you this. Ukawirirana naye nhamu yako inobva yava yake. Unoziva mukadzi anonzi Hana akambotanga achikumbira mwana kuna Mwari ndokubva aona kuti hazvishande ndobva azotanga kuti Mwari mukandipa mwana ndokupai ndiye angauda kutopawo. Wakamunzwa nyaya yaHana 1 Samuel chapter 1. Hana iva muproblem but Mwari ndipei mwana, Mwari ndipei mwana. Vakati hatingopaka okuita sei naye kusvika dheira akati mukandipa mwana ndokupai zvikanzi kana ari wedu tora zvako kana ava wedu hapana chakaipa. That's why even paprayer Jesu anotidzidzisa when you pray not our Father who art in heaven, not my Father. Not a selfish motive is not God. Oh, yes. Whenever you think of a blessing and you got a selfish mind, you never attract God. Chauri kuda unochidi kuti zvigodi. Those reasons ndwari nokuti ndwa azvinetse kuti Mwari akupe chingwa kana akambopa vanhu mugwenga vakawandisa imi muri 6 kumba kwenyu. Akambopa vanhu nyama mugwenga
iwe unotogara padhuze nebhucha. Hauzvioneri kuti uri padhuze. Vanhu vari muwilderness vaipiwa nyama, ko iwewe unogara 500 meters from the butcher. Iri kuramba sei kuuya? Let me show you the secret. Vanhu ava chakavaunza muwilderness kuteerera Mwari ati andeiso. Kureva kuti supply iri kufollowa obedience kwete need. Aya. Zvamwari pakashayika obedience pakangova nenid unofunga kuti hako. Pakashayikwa kutya Mwari nekuteerera Jehovha pakangova nenid nekuchema. Let me show you something. Vana veIsraeri vakatambudzwa naFaro vakava nenid yedeliverance. But guess what? Mwari vanoti kuna Moses, enda unoburitsa vanhu vangu nokuti ndanzwa kuchema kwavo uye ndarangarira sungano yandakaita naAbhurahamu. Kureva kuti haisi misodzi yevanhu yandipusha, but misodzi ine level yekupusha, but chinozondisvitsa pakuunza mhinduro icovenant yandakaita naAbhurahamu. Ndanzwa kuchema kwevana veIsraeri ndochekutanga. Tears are good, but to shed tears and not walking in obedience is a waste of time. Haisi misodzi chamufa Mwari kuti sano vachema. Vanhu vanochema vakawandisa, but havasi vese vari kusorofirwa nyaya dzavo, nokuti haasi Mwari anopushwa nemisodzi, ndiMwari anopushwa. Listen to him. There's someone coming out with a testimony. Mazvita ni Mwari vakukomborerei vakuitirei nyasha. Mazvita